Yeah, sure. Is this 522? Yes, in the papa. Is taken around? Yes. I need your honey. Honey? Yeah, sure. Take your honey wako. Yeah, sure. Huh? Uh-huh. Wait, you bastard. Mchataura zvinhu mina nomshi. Ndochiko chaunondiitira panapa pamuseve. Inga wani marecordings wakapedza. Mashows hakuna tiri mulockdown saka unoswera wakagara panapa. Mapamba ako akuita basa rokukutera panapa. Usanditi pfambi, sumuka uko. Sumuka mani. Handogeti unotombirana nepfambi yako mani. Handi unoona pfambi dzako uvhani. Oh, this is taky. Where's my honey? Ngotoda kuzozvitira pamberi pangu. Aiwa, handidzikami. Hamungaitira chipambi chenyu pana bandi. Panoti inini. Please, baby, please. Nay, munoreva kuti chi? I have come to collect my honey. I have a flight tomorrow. So I have come to collect my honey. I have a flight tomorrow. So 18 Which honey? Iwe, usada unyepedzera usungaira wanzwa. Hausi mwana wa Grace. Mirai Bogas, ndabata meets panapa. Vadwazi, muri kutaura here album imimi. Nyuchika. Eka, Mirai Munze Bogas. Wabura Nyuchi Nemuromo. Upcoming album, tikuloncha 28 maukangano aseko zvatakakutaurirai. Takaposta pa Facebook tikaenda ku radio tikataura tikuloncha musi wa 28. Saka hasi wekutanga uyu. Tichiuya uko tatombotengesera vamwe vanga chitineza tiri ku studio. Muruda kopenye. Mafanze chari express. Mira ndinokutorera. Samurojika nyama but ndova nanemba titingira. Tiri meta basi. You're welcome. I think I will take them $100. Ndakudemuya. Ndakakupedzera. Amuya yakuya kwamurika. Kutaura Togamuchira, aiwa para mu. Tokutambidzai vakopi dzenyu. 28 April. Official album launch Live on Radio Zimbabwe. Call or WhatsApp 0777 505 342. Uzviwanire dzako Nyuchi. Get your original copy. Support local art. Rukawaya!